Titambire mama. Utambire koma. Tinofara kuona Ndoda kupenda. gare zvenyu. Makadiko mama. Makadiko mama. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Wakadima na aiwa tinofara chaizvo. Mama ndauya kutendai nokuda kwemabhazi enyu. Aiwa anobata vanhu zvakanaka, sevhisi yavo yakanakisa. Aiwa tinotenda. Tinoitirwa zvakanaka chokwadi. Tinoenda kuBotswana kaviri tichidzoka kunohodha. Aiwa tine sevhisi yakanaka navo. Kutendai nemadhiraivha edu nevashandi venyu. Aiwa toitirwa tikowana mwari pavari. Tinonzwa kuti tichifara nekutenda zvakanyanya imi makastomers edu ePolitcat. Tinotenda vanhu. Aiwa tinotenda. Nhasi ndauya kusikoguka. Aiwa, thank you so much. Murikuenda kuBotswana. kuBotswana? Aiwa tinotenda zvakanyanya. Simukai mama. Tinonzwa kufara chaizvo kana muchiuya tichinzwanana kudai. Thank you very much. Murambe muchisupporta Politcat. Aiwa tinotenda. Ino ndo main office yenyu mama. Main office yenyu yePolitcat. Makasununguka kuuya main office ineyi muchitaura zvichemo zvenyu zvese, mabatirwa munoitwa nemadrivers, mafariro avanoita nemi, matakurirwa munoitwa nemadrivers edu. Aiwa makasununguka anytime munouya muchipa zvichemo zvenyu. Isusu tinogadzira zvichemo isi vePolitcat. Tinoshanda neruzhinji, tinofara neruzhinji nokuti ndimi vanhu vacho. Aiwa tinotenda mama. Tinonzwa kufara tichinzwa muchiuya nemagood reports akadai so.